moyo unofawa touya kuna Jesu ponesi wedu nekutenda touya kuchishangu chedu ora pawa kaneta shakanaka kuwayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa kaneta shakanaka kuwayo nguwaye kuna mata tenzi oswenera anetsiti kunzwa vana vachichema zvese tinozviisa pamakumbo ake ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo nguva yekuna mata apo vanoyedzwa toisa kuna tenzi anobatsira nemoyo wekunzwira obvisa zvinetso ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo panguva yeunamato tinomusimbira zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye hakuna namuto ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo. Tokuchingamidzai vana vaMwari muzita raJesu Kristu. Toda kutenda Mwari neupenyu hwaari kutipa kunyange tiri kurarama mazuva akaipa seano. Mukana wokuti tiveringe pakati peupenyu todayira kuti inyasha dzinobva kuna Mwari. Vhiki rino makuseni oga oga panguva ino toda
dzidza kubva kubhuku 2 Kings chapter 20. Nyaya munoiwana zvakare kuna Isaiah, inofanira kunge iri chapter 38. Munogona kuiwana zvakare kuna 2 Chronicles, nyaya imwe cheteyo. Tiri kudzidza pamusoro paHezekiah, but tichaverenga tiri kuna 2 Kings chapter 20. The series yevhiki rino taipa musoro unotiwo hard talk in difficult times. Hard talk in difficult times. Pane zvinhu zvatida kuti timboonesane, zvinogona kunge zvakaoma asi zvatofanira kuti titozive kunyange tiri kurarama mazuva ano akaoma. Ndichaverenga panapa 2 Kings chapter 20 kubva pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya7. Ndo mavhesi achange tichitarisa mukati mevhiki rose. Nhasi tichangotarisa vhesi ya1 chete. In those days Hezekiah became ill and was at the point of death. The prophet Isaiah, son of Amoz, went to him and said, "This is what the Lord says, put your house in order, because you are going to die, you will not recover." Hezekiah turned his face to the wall and prayed to the Lord, "Remember, O Lord, how I have walked before you faithfully and with wholehearted devotion, and have done with what is good in your eyes." And Hezekiah wept bitterly. Before Isaiah had left the middle court, the word of the Lord came to him, "Go back and tell Hezekiah, the leader of my people, this is what the Lord, the God of your father David, says. I have heard your prayer and seen your tears. I will heal you. On the third day from now, you will go up to the temple of the Lord. I will add 15 years to your life, and I will deliver you and this city from the hand of the king of Assyria. I will defend this city for my sake and for the sake of my servant David." Verse 7, then Isaiah said, "Prepare a poultice of figs." They did so and applied it to the boil, and he recovered. May God bless the reading of his word. Musoro wenyaya wanhasi uri kuti you're sick unto death, and its first part verse 1. In those days Hezekiah became ill and was at the point of death. Ndo part yatinongotarisa chete, sick unto death. Now kuti munyatsonzwisisa kukosha udzamu hwezviri kutaurwa panapa, you need maybe to appreciate kuti ainzi Hezekiah aiva ani, aiva munhu akaita sei. Hezekiah akatanga kubata ushe mushure mababa vake vainzi Ahaz. Hezekiah was the son of Ahaz, and baba vake Ahaz vakaita zvakawanda zvaibvisa Israel pana Mwari. Kana muchiverenga ikoku kuna 2 Kings chapter 18 kana kuti kuna 2 Chronicles chapter 37, munodzidziswa imimi kuti Ahaz pazvimwe zvaakaita zvaisanganisira, number 1, he cast idols for the worshipping of Baal. Kana paine chinhu changa chakusemwa kana chaisemwa naMwari, kunamatiwa kwaBaal. By the way, nguva iyi yatiri kutaura, umambo hwaIsrael hwakanga hwatodivhaidhika kare into 2 kingdoms, Judah and Israel. Hezekiah vana Ahaz vatiri kutaura vakanga vari madzimambo ekuzasi kwaJudha, then kumusoro kwaIsrael kwaivawo nemamwe madzimambo eko. Ende nguva yatiri kutaura kumusoro kwaIsrael, it was apostasy throughout. KwaJudha kwaitova nani, vaiti vakambokwira vambodzika, vakambokwira vambodzika, asi kwaIsrael kwakusisina anything good that was coming out of Israel. Ndo vakanga vatora nhodzera dzemukomana ainzi Jeroboam, the son of Nebat. Ndiye mukomana akakonzeresa the split yeumambo hwaIsrael. Akaenda nechidimbu chaisanganisira 10 kingdoms, and he introduced Baal worship to the Israelites. Ndiye akavaka chidhori paDhani nepaBethel, akadaidzira kuti haiwa, ndaona muri kutambura kudzika kuzasi kwaJudha kunonamata. Ndaisa umwe mwari paDhani, umwe mwari ndamisa paBheteri. Saka nekuda kwaizvozvo madzimambo 10, ushe 10, marudzi 10 ekumusoro kwaIsrael, they were steeped into serious idolatry. But mukaona kwaJudha vaiva netemberi yainamatiwa Mwari, vaimbopota vachiti vakambokopa zvekumusoro kombouya umwe mambo anotya Mwari ombodzoredza Israel kuna Mwari zvakare. But mazuva atiri kutaura atonga Ahaz, Ahaz anga apfutidza moto wokunamata kwaBaal. Haana kuperera ipapo. Ahaz ndiye akaintroduce sacrificing yevana in the valley of Ben Hinnom. Mwari akanga akataura mukaenda kuna Deuteronomy nebhuku raExodo, handidi kuti muite zvinonyangadza zvinoitwa nemarudzi enyika yamuchanogara, musapisira vana venyu mumoto. Asi Ahaz mambo wekwaJudha akanga aintroduce sacrificing yevana in the valley of Ben Hinnom. Haana kuperera ipapo. Ahaz ndiye anga avhara
masuo etemberi kuti vanhu vasaende kunonamata Mwari, ndokuintroduce street worship. It was Ahaz who did that. Akavhara masuo etemberi, akaisa maaltars muroad kunze kure netemberi, vanhu vakunamata vamwe vaMwari mumastreets. That was Ahaz who did that. And this Ahaz was the father wemurume watiri kutaura nezvake uyu Hezekiah. Saka Ahaz paakazofa, Hezekiah achitora ushe, Hezekiah akatanga nekuintrodusa mareforms kwaJudha. Hezekiah akatanga kukoromora vaMwari vese vanga vaumbwa nababa vake Ahaz. Hezekiah akakoromora maaritari ose anga avakwa nababa vake Ahaz. Hezekiah akavhura madhoo etemberi. In fact, mukaverenga record yacho kuna Chronicles inoti kutemberi masuo madhoo frame anga akutomunywa nomujuru, mukati manga magara zviremwa-remwa, nhoko dzimakonzo nezviremwa-remwa, ndo yanga yakapeti yemutemberi. Hezekiah akasvika akagurunura nokukoromora nekuvhura masuo. Hezekiah reintroduced proper priestly worship. Nokuti kwakwane vapristi vedzimwe dzimba vasiri veimba yaLevhi. Hezekiah akati hakuna zvakadaro, akadzosa chiprisita chaibva pana Revhi naAaron. Hezekiah had brought serious reforms during his time. Nevertheless, ndiye ari kunzi he was sick unto death. Now, unoda kuti ufunge manje kuti kana vanhu vakaita savana Hezekiah nezvikuru zvatiri kuedza kutsanangura panapa zvaakaita izvi, ndatotaura zvishoma zvacho. Hezekiah ndiye mambo akatanga kumira both from Israel and Judah. Ndiye anozikamwa samambo akamira akataura kuti no more tax kuna Sennacherib kuAsyria. Mamwe madzimambo ese nekutya Assyria, nekuti Assyria was the superpower of that time. They were like the bad boys of those days. Hakuna aida kutanga hondo na Assyria. But when Hezekiah ascended to the throne, because of his faith in the God of Israel and Judah, Hezekiah akataura kuti hana basa na Sennacherib, hana basa nezvaakaita, hana basa nehondo dzake, hana basa nekutyisa kwake, hana basa neutsinye hwake. I am going to make sure people worship and revere God and they bring their offerings to God and not to the king of Assyria. I'm going to make sure I reintroduce Judah to God for protection. Kwete kutya Assyria. Saka Hezekiah was a man who relied entirely and totally on Jehovah for protection. But in the arguments he was sick, and not just sick, but sick unto death. So unotanga kuita mibvunzo kuti nhai vedwe zvino kana matanda manyoro anenge vana Hezekiah, vanhu vaivimba naMwari zvekusvika pakusatya vana Assyria, vari kunzi vakarwara zvekusvika pakufa kokuzoti inini. Saka chokwadi chatira kuti tionesane nhasi, chokwadi chiripo nhasi, today's hard talk, today's hard truth, ndeyekuti vanhu vaMwari tinorwara. Kunyangwe uchizikamwa semunhu ane kutenda kukuru, kunyangwe uine record rekuti wakanamatira vanhu vakamuka, kunyangwe uine record rekuti makanamata mvura ikanaya, kunyangwe uine record rekuti makambopisa nyoka dzevaroyi, kunyangwe uine record rekuti makapisa nezvikwambo, kunyangwe uine record rekuti pose pawakasvika vanhu vainzwa zviri nani, kunyangwe uine record rekuti waiti ukaparisa madhimoni aichema, kunyangwe uine record rekuti vanhu vaichema misodzi, kana wamira pamberi pawo you will fall sick. You will fall sick. Regai kutaurei kavhangeri kekuti vanhu vanotenda muna Mwari havarwari hakasi biblical. In fact, kavhangeri kemadhimoni, because kari designed kuti vanhu vaMwari vasare vasina hope muna Mwari. Munhu akangotanga kukosora akutofunga kuti pada Mwari amusiya, akangotanga kurwara akutofunga kuti pada Mwari haasina hanya naye, akabatwa nefiva asafemi zvakanaka akutofunga kuti pada ukama hwangu naMwari hwadambuka. Regai kutaurira vanhu vaMwari hazvinei neukama hwako naMwari, it's a fact you will fall sick. Vamwe wedu panapa ticharohwa neCovid. Regai tigare takazvitaura kuita kuti kana yauya usaita kunge zvinonzi pane zvinhu zvitsva zvaitika kwauri. Covid ichauya mumba mai, baba mucharohwa neCovid mese namai mumba ichauya. Vamwe wenyu muchaita maheart attack, vamwe muchastroka, zvisinei neumhare hwenyu mukati memunda waMwari. You are going to fall sick, and not just an ordinary sickness. You will fall sick unto death. Mucharwarira kufa. Zvinotozikamwa kuti izvozvi varara panhoo dzavo. Vanhu votanga kubvunzana zviri kufamba sei. Taifunga kuti ndo mbiru dzevhangeri, taifunga kuti ndo mbiru dzokutenda.
inzwai vana Hezekiah vane marecords atinoverenga kusvikana nhasi, they fell sick unto death. They fell sick unto death. Chii chatiri kuona panapa, mukaenda pana John chapter 11 panotsigirwa pfungwa imwe cheteyo. John chapter 11 verse 1 to 4. Tereresai munzwa. Now a man named Lazarus was sick. He was from Bethany, the village of Mary and her sister Martha. This Mary, whose brother Lazarus now lay sick, was the same one who poured perfume on the Lord and wiped his feet with her hair. So the sisters sent word to Jesus and said, Lord, the one you love is sick. When he heard this, Jesus said, the sickness will not end in death. No, it is for God's glory, so that God's Son may be glorified through it. Teresai vanhu vaMwari, moda kuti munzwisa zvimwe zvinhu panapa. Tanyatsotsanangurirwa zvakakwana kuti Lazarus, Mary naMartha vaimbova vanani. Kwete kungoti vaingova vanani bedzi, but vaiva vanani kuna Jesu Kristu. Number 1, zviri kunzi masisters anga ari Mary naMartha. Hanzvadzi yavo Lazarus ndiyo yanga yarwara. Zvanzi pada manga musingazivi, Mary watiri kutaura uyu ndiye uya akazodza Jesu, akapukuta tsoka dzaJesu nevhudzi rake akamudira perfume yaidhura. Jesu Kristu akakomenta akati uyu ndiye aita zvinhu zvikuru because aprepare muviri wangu pakufa. Vanoverenga bhaibheri zvakanaka munoziva kuti Jesu Kristu musi waafa haana kuzokwanisa kuzodzwa mafuta. He was not embalmed because it was already Sabbath. Vakadzi vakanga vamuteera kubva Galilee, zvinonzi vakatarisa mutumbi nemavigirwo avo. Ndiri pana Luke chapter 23. Zvinonzi vakaona paanga akaiswa vakadzokera kundogadzira mafuta nezvinonhuhwira, asi vakazorora nomusi weSabata. Sunday early morning vakatora mafuta ndovachinomuzodza vakaona atomuka. So Mary had done a great job in preparing Jesus Christ for his death. Iye Mary iyeye akaita zvikuru zvakadaro ndiye ari kunzi hanzvadzi yake yanga yarwara. Vachivose kuti aiwaka isati vano kunetseka nekurwara, tiri shamwari dzaJesu. Lazarus ishamwari yaJesu. Tumirai shoko kuna Jesu Kristu. Na unzandataura kuti Jesu akareacta sei. Regai ndikuudze kuti pari kunzi vaigara kuBethany. Nguva yaitika izvi Jesu anga ari muJerusalem. Bethany from Jerusalem is 3 kilometers. Now 3 kilometers, even mwana munomutuma kumashopu akadzoka nechingwa kamugrade 2. Jesu anga asimbori kure zvachose nepaigara Martha naMary. It was only 3 kilometers. But when they sent word, zvikanzi naJesu musanye kunetseka, kurwara uko aiwa ndiko kungoti mbiri yaMwari ioneke. Jesus Christ, my friends, aJesu Kristu anorwara. Teresai vanhu vaMwari, ndiri kuzvitaura zvakada ndokusaka ndati musoro wenyaya kuti hard talk in difficult times. Kune vanhu vabatiswa zvimwe zvinhu nevanhu nekuti vawirwa nematambudziko munguva yekutambudzika. Regai ndikutaurire vanhu vaMwari, kune vamwe vanhu vaenda kune dzimwe nzvimbo dzavaisambofa vakafungira kuti vangaende because urwere hwauya mumba munguva dzino dzakaoma. Kune vamwe vanhu vakapfekedzwa zvinhu zvavasina kumbobvira vafunga kuti vangapfeke because of mere sickness iyo vaimboimba naMwari. Kune vamwe vanhu vakasvipirwa mate kumeso chaiko nen'anga yanga yapfumba bute vasina kumbobvira vakazvirota kuti zvingaitike simply because of a mere sickness. Regai ndikutaurire vanhu vaMwari, kune vamwe vanhu vakutobva pakutenda vachengeteswa zvinhu nekubatiswa zvinhu, zvimwe zviri pasi pemibhedha nepasi pemapiro, zvimwe zvakachererwa pamba zvavasina kumbobvira vakarota kuti vangazviite. Kune vamwe vanhu vane madhigirii vakadzidza, maprofesa chaivo vanokurura bhutsu pamberi pemunhu akagumira grade 1 simply because of mere sickness. But regai ndikutaurire vanhu vaMwari, kunyangwe shamwari dzaJesu dzinorwara. Hazvisi zvitsva kunzi urwere hwauya mumba menyu. Rega kubva pana Mwari simply because someone is sick in your house. Urwere ngausabvise vanhu pana Mwari. Iko zvino izvi ndiri kuzvitaura mazuva ano eCovid. Pada vhidhiyo ichazoonekwa nevamwe vachararama 10-20 years to come. But regai ndikutaure ndiri kuzvitaura in the context yodenda ratekeshera mupasi rose. Denda iri ratenderedza vanhu pfungwa. Vanhu havachazivi pokubata, vanhu havachazivi zvokuita, vamwe vanongotaura nekuposta zvavawana, vamwe vanofunga kuti kana ukanzi warara kumba wabatwa neCovid kutenda kwako kusho. Regai ndikutaurira vanhu vaMwari, urwere haunei nekutenda kwako, urwere hunouya kunyangwe kushamwari dzaJesu Kristu. So usabviswe pana Mwari nezvinhu zvidoko
So if the friends of God also fall sick. Regai ndikutaurira vanhu vaMwari, kana urwere uchinge hwauya mumba, wadaidza mufundisi kuti vakunamatire, ukasara wawese, hazvirevi kuti iwe kutenda kwako kudoko, hazvirevizve kuti munamato wapasta hauna kushanda. In fact, kana muchitarisa, kana muchida kuzvitenda, thy will be done is a greater demonstration of faith than rise and walk. Regai ndikutaurira vanhu vaMwari, kana tiine chiKristu chisingagoni kuti Mwari kuda kwenyu ngakuitwe, chinongoti bedzi zvatoda isusu ngazviitike kana tanamata, kutenda kwedu kuchiri kudoko. Kana takugona kuti Mwari baba varwara mumba, let your will be done, we are demonstrating greater faith than those who demand someone to rise and walk. Dai zvikasinga mukati mepfungwa dzedu kuti thy will be done is a greater demonstration of faith than rise up and walk. Kagona kuita ukama na Mwari, unotaura kuti Mwari, kwete kuda kwangu asi kuda kwenyu ngakuitwe. Wapedyo na Mwari kupfuura mwana anoti ndipei mari yechingwa ichibuda nekuti achiri grade 1. Mwana form 4 akanzwa baba wachiti nhasi hatina mari yechingwa, anoti hazvina basa daddy, ndinonomwa mvura kuchikoro. But ari kuECD haagoni kuudzwa nababa kuti hapana mari yechingwa and understand that. Anoti ndikuda mari yechingwa. Saka ukaona mwana waMwari anoti anoda rise up and walk mazuva ose, asingagoni kuti thy will be done, achiri kuECD. Hard talk in difficult times. James akadimburwa musoro naHerodhi. Herodhi akaona kuti zvafadza vaFarisi nevamwe vanhu vese. Hanzi he went on and imprisoned Peter as well. Ati vamukanda mujeri. Apedza kudimbura James musoro nhasi, mangwana acho Peter anga achikandwa mujeri, achingomirira kuti after Passover ndobva ndadambura Peter musoro. But Peter akatumirwa ngirozi and he was delivered. Ndakandikutaurire munhu waMwari, let's suppose taponeswa taakudenga, James akamira apa, Peter ari apa. James will to ask God, ini makasiya ndichidamburwa musoro, Peter vakamutumira ngirozi. Zvakafamba, let thy will be done, oh God. Let thy will be done. He is not a God of rise up and walk always. James akarodamburwa musoro, but to demonstrate that he is a powerful God, he delivered Peter from prison. Saka zvichauya kumba kwenyu baba, zvichauya kumba kwenyu mhai, zvichakuwira mukomana, zvichakuwira musikana, zvichakuwira imbuya nasekuru. First of all, cultivate an attitude in not may God's will be done. So, verse 5 and 6, in chapter 11, you know that now Jesus loved Martha and her sister and Lazarus. Aitovada vanhu ava Jesu Kristu, but kunyangwe vanodikwana na Jesu vanorwara. As when he had heard, therefore, that he was sick, he abode 2 days still in the same place where he was. Hanzi pakauya message yekuti warwara uya wamunoda Lazaro, hanzi akatombogara dzimwe 2 days. Sometimes Christ will pretend as if he is not hearing your prayers. Regai ndikutaurira vanhu vaMwari, dzimwe nguva Jesu achaita sekunga asiri kunzwa minamato yenyu, but zvisiri izvo, nekuti agara ataura urwere uhu toda kuti kwekupedzisira mbiri yaMwari izikamwe nevanhu vese ava. Ndikakasika ndaenda vanofunga kuti it was not serious. Ndikakasika ndaenda vanoti hakanhu kadoko. Rega timbodhira. In fact, anotozoudza madisciples ngatimbodzikei zvakare kwakati. Zvonzi kuna vanhu vanga vachida kukuta kaina mabwe, vanzi handei ikoko. Jesus Christ will pretend as if he's not hearing your prayers. Manamata makuseni, manamata na 12, manamata na 6, monamata pakati pausiku, monamata na 3 a.m, motsanya, zvoita kunge pasina change, uye urwere uri kuenderera mberi. Regai ndikutaurira vanhu vaMwari, let us cultivate a thy will be done. Mwari ndiye ane tsoro yese mumaoko. Vana Lazarus havana kuziva chakadhileya, ndokusaka paakazosvika on the 4th day vakachema vakadai makakasika mauya hatisina kusvika apa. Kanzi don't worry, Mwari ndiye anoziva zviri kuseri. Isusu chedu kuziva kuti kana urwere hwapinda mumba, we pray, we ask God what we want, and we conclude and sign off by saying thy will, oh God, may it be done. After doing great exploits for God, you are going to fall sick. Regai ndikutaurire munhu waMwari, waitira Mwari zvikuru zvinoverengwa nemanewspaper, mucharwara amai.
mapedza kudhoneta kunherera neshirikadzi, madzipa chikafu nehembe, madhiraivha mukapisa fuel kunovakira mbuya vaya vakapisirwa nemba yavo, muchinovakira imba itsva in 2 days ichipera. Mose vavadhirila bhoho, makubva ikoko muchaita accident, muchatyoka mabhonzo moita 6 months muri muchipatara. Mapedza kuparticipata pakuvakwa kwechechi yekwenyu, maisa mari dzakawanda pachechi, you are going to fall sick. Mapedza kushanyira varwere muzvipatara, muchitonamatira vamwe vachipora, nemiwo you are going to fall sick. Maita mabible study nevanhu, madzidza vanhu vachitendoka vachibhabhatidzwa vachiuya kuna Jesu Kristu, all night prayer muchitungamira, you are going to fall sick. You will be sick unto death. So dai zvikagara zvasikamwa nevanhu vaMwari kuti ukama hwedu naMwari haufaniri kuaffectwa nemachallenges eupenyu huno. Ukama hwedu naMwari haufaniri kukanganiswa nemachallenges eupenyu huno. Hezekiah, after instituting all those reforms, Hezekiah, after redirecting Israel in the right paths, he fell sick and he was sick unto death. Pauchawirwa mhuri yenyu dambudziko mhai, garai makatarisa pana Mwari. Pamunenge muchinamata nekuchema, munonamata muchiti kuda kwenyu Mwari dai kwaitwa. Ndiye ane tsoro yese mumaoko, kunyangwe shamwari dzake dzinorwara, kunyangwe nevaanodisisa vanorwara, kunyangwe sometimes akaita seari kudhileya, kunge afuratira achienda imwe direction. You must not be moved away from God. Dai Mwari akatibatsira, Mwari atikomborere. Amen. Matambudziko enyika ino anotikomba kuti tisakonde. Matambudziko enyika ino anotikomba kuti tisakonde. Asi tichatokwira makomo emiedzo Baba kuti tisvikeko kudenga. Asi tichatokwira makomo emiedzo Baba, tichagara namambo weyo nyika. Heyo nyika, heyo nyika, tichazorora, tichazondafarayo. Heyo nyika, heyo nyika, tichagara namambo weyo nyika. Tarirai wauya nemakore denga, akapfeka korona yeumambo, misodzi yopukudzwa nenamo dzose dzapera, tichagara namambo weyo nyika. Tarirai wauya nemakore denga, akapfeka korona yeumambo, misodzi yopukudzwa nenamo dzose dzapera, tichagara namambo weyo nyika. Zvichirema zvingarwadze senyi Baba, zvichirema zvingarwadze senyi Baba, tichava nesu Baba, tichagara naye kuneyo nyika. Zvingahoma senyi, zvorwadza senyi Baba, zvingarwadze senyi, muchava nesu Baba, tichagara naye kuneyo nyika. Heyo nyika, heyo nyika, tichazorora, tichazondafarayo. Heyo nyika, heyo nyika, tichagara namambo weyo nyika.